Chitsauko 2 Mavambo erwendo. Revai aiva mukomana netsika dzakanaka. Hapana waituka kana kushora. Muromo chete ndiwo waive woda kumushatisa nokuti waiva wakati tsveya mezvishoma. Chakasaka udaro ndechekuti airuma rutivi kana ashatirwa. Aiti kana orwa maziso aitsvuka kuti piriviri sebvunzi remoto. Pane vezera raka hapana aiti pwe pakukanda museve. Jaya rakafamba zuva richibangura nhova kupisa. Aita saapoterwa maitiro acho. Dikita rakabuda rikaoma. Makumbo akamboedza kurwadza akaguma opora oga asina ng'anga yatemera nyora. Iyo minzwa yakabaya mutsoka dzikava nhini kushosha. Hapana mugwagwa waitevera kana kuziva. Aingofamba achitsika paanenge aona pakafanira. Kazhinji aizoguma otevera tunzira twaifamba nemhuka dzesango. Zuva rorereka akatanga kutaura ega nezwi riri pasi pasi. Asi sango rino rizere nenyama. Kupfumba kudai, imhuka rudzi dzinofamba muno kudai. Dai taisvika kuno nemamburena natafi, taitoita zvemakundano kudzimba. Iyo nzara ndiyo yandibaya. Regai nditombonyevenutsa pauro netumutakura utku. Zuva rainge rinopinda muna mai varo. Apa Reva yakanga apedza mitunhu nemitunhu achifamba. Chakamunetsa ndechekuti paakafamba pose haana munhu waakanga asangana naye. Kana rutsoka zvarwo rwekuratidza kuti aive pedyo nemusha hapana rwaakaona. Pakati pesango kudaro akatanga kufunga zvakadzama kuti awane mazano ekuzvibatsira. Akagara pachitanda ndokutanga kutaura akabata rushaya. Zvino ndoita ripi zano, nguva iyi yandiyamura kwazvo nhasi. Zvino kana ndatupedza manheru ano, ko mangwana ndichadyei? Pandichafamba mangwana, ndikasasvika pane vanhu ndinofira panzira kaini. Kuswero svisvi namatowe, ari kuomesa shaya dzangu kudai. Chirimo chino hakuchina kana muchero mizhinji. Hameno hama dzangu, ndava kungoti chamukai nyama. Wangu munyama unenge wesadza, rinoti dai rikasiyiwa navanhu, rinozokandirwa imbwa. Ndichagotyei kununa ini ndakasasikwa. Iye zvino kana ndapedza kudya, ndotsvaga muti wakanaka wandinorara. Semuzhanje uyo. Muzhanje waaireva waiva namapazi akati dzvikiti namashizha akatsvukira ava kuda kukuhumuka. Apa paiva pakati pesango zvechokwadi. Aingonzwa ruzha rwamakudo aihukura nechekure. Muchinda uyu aikwanisa kuona zviri muchinharaunda ichocho chete. Mazihunde emiti akanga akatsvetera denga zvokuti aitoita rekudongorera kuti arione. Reva yakashingisa moyo wake nekuti hapana zvaikwanisa kuita kunze kwekurara akazvisungirira nerwodzi mumuti. Akaenderera mberi nepfungwa dzake. Iye zvino ndinosvuura rwodzi pachimuti icho chiri kuchema chinenge mbira chii. Zvinoreva kuti pane chikomo pedyo naye. Dai ndaziva ndatanga ndatenderera pachinzvimbo chino ichi. Ndaona kana pasina chikomo. Zvakwasviba ndatononoka kufunga. Asi zviri nani here kurara mumuti kana mubako? Mumuti muri nani nekuti mubako munodaro muchigara varidzi vemo. Achangoti svikei pachimuti chaida kusvuura rwodzi, ndipo paakaona hombe yetsuro yakavanda muchikwenzi muya. Jaya rakanyemwerera ndokunyatsotora uta nemuseve zvinyoronyoro. Shavi rake rekuvhima rakanga ratosvika. Ndiwo kamutambo waifarira wekuvhima nemuseve, nekuti pakubaya chaiva chiororo. Kubvira paakatanga kuvhima akanga vaya tsuro nedzimwe mhuka dzisingaverengeki. Kana dziri shiri aita zvekuverenga nhava dzaakazadza. Paingunogadzirira kubaya kudaro, maoko chete ndiwo aishanda. Iwo maziso akangoti ndee patsuro. Akatatanura uta akarumirira muromo rutivi. Ndokunzwa museve kuti zete. Vatsuro vakasara voedza kuti kwara kwashukumuka, wanei kwatova kutandadza. Madzatsa akanga atobuda kare. Revai akasvetukira namanyawi ndokuiti dzvi kubata. Hombarume dzawira mutswanda dzichanetsa kunhongera. Uku kupiwa nemudzimu chaiko. Mhuka dzapakati pesango hadzizive vanhu nhai. Maita moyo ndizvo. Zvaitwa vasiki vangu. Ndotosika moto ndibvure mhuka yangu. Revai akatora chitanda chaiva pedyo ndokutanga kusika moto. Hazvina kumutorera nguva ndefu kuti moto ubvire. Akaunganidza tutsotso nematanda ndokuukuhwidza namavivi chaiwo. Akabvura tsuro yake zvakanyatsonaka ndokuicheka napakati achibvisa zvemukati. Akaisasika pedyo nemoto zvekuti mafuta ayo akanunira zvaitorweresa rote. Muchinda uyu akadimbura kanhindi ndokuravira. Achinzwa kuibva akazoziva kuti chaiva chashayikwa munyu. Akabva atanga kuzvidemba. Changu ini
kutoseka zvangu kunge pane rugare, ingava nyama yemhando inodyiwa pasina munyu. Asi zvemunyu ndezvimwewo izvo, chero ndawana zvinogutsa dumbu rangu chete. Karima kakanga kachiti tsvete, chiedza chemoto waRevai chaionekwa pakati pedondo. Nengure nehoto ndidzo shiri dzakanga dzasaririra dzichitsvitsvidzira. Kuri kutandanisa Mazizi kuti adzokere kumapinga nekuti kwakanga kuchangosviba. Iri nguva yaifudza mombe wainzwa Revai achiti, nengure inochema ititi, chiiko chati gogogo, chiiko chati gogogo, iwe mupfuti, iwe mupfuti, iwe mupfuti. Dai panga pasina kamuti kati bwa, dai wanditushura ziso. Dai panga pasina kamuti kati bwa, dai wanditushura ziso. Yaiva nguva yamafaro vari kumombe naNatafirei. Mushure mekudya chimwe chinindi, Revai akatora nyama yese ndokuiisa munhava yake. Pakarepo jaya rakati karamata kukwira mumuti, zvombo zvake mumaoko, nhava ine nyama iri mumutsipa. Akati cheu pasi, akaona inga demo rasara. Zvinondoita sei? Mapere, makava, mbada neshumba zvayo kungotinhira kudai. Ndotoburuka zvangu nditore katemo kangu. Zvekare rwodzi handina kuzenge ndasvuura. Saka rwodzi ndotokanganwa. Akakosora kakosoro kanouya munhu akavanda achitotya kuonekwa. Akaburuka akatora katemo kake ndokukwira zvekare mumuti. Revai akanyatsogara pachipazi zvakanaka kuitira kuti asazodonha kana hope dzikamubata. Makava namapere ndowairamba achikarara kuchema nenzara. Mazizi waitoti aiva arangana kuzoitira musangano wawo pamuti waiva pasi pake. Kana ari matahwa aiti kana otsvitsviridza miridzo, waiti kwavana nahombarume vari kusvusvudzira gona mombe. Yakati yadzvova chikara, varidzi vesango, changamire mukuru wedzimwe mhuka dzose, Revai akatanga kudedera. Haana munhu akamudza kuti ndiyo shumba yakanga yadzvova, asi kuti akangozvifungirawo anzwa kunyarara kwakaita sango rose kuti zii. Uku kwaiva kutotangisa kunzwa kudzvova kweshumba muupenyu hwake hwose. Waingonzwa maungira chete ezvikomo nekutinhira kwekudzvova uku. Paiva pakati pausiku apo, Revai akatarisa pasi pemuti waaive, akaona chimhuka chaiva chakachochomara chakatarisa mudenga kwaari. Panguva iyi mwedzi wagunyana wakanga wondofa, nokudaro chiedza chejenaguru chakanga chakati ngwee kuchena. Dai akabatwa nehope chete, apa ndipo painga paperera sarungano. Pakutanga akambofunga kuti dzimwe nguva meso ake ainyepa kana kuti airota. Akaedza kukosora akakwanisa, akabva ave nechokwadi chekuti zvaaiona zvaiva zvechokwadi. Mukweshwa webere wakanga wakagarira pasi pemuti uchifunga kuti zvimwe nyama ingadonhe rikadya machikichori ainhuhwirira. Muchinda akafunga mazano ekutyisidzira nawo ndokuzunza muti nesimba. Bere riya nekutya kwaro rakavhunduka ndokumhanya richitiza richitsika paive namavhunzi emoto. Rakatsva makumbo ndokutambura richinanzva roedza kuzvitonhodza. Raiti rikatenderera richichema nokurwadziwa, rodzokororazve kutsika pamavhunzi aye. Rakanga ratofunga kuti pasi pese pakanga pave nemoto nekuti rakanga risingamboone moto wacho. Aiva mavhunzi akavharirwa namadota pakange pakuhwidzwa moto naRevai. Revai achiona mutambo waitambwa nebere akaoma mbabvu nekuseka. Akabva akanganwa kuti usiku. Hohoho, ihei, ibere nhai, chakaura nekutsva, ndinoda kuridzimura nemuseve wangu, kutambura kwaro kwese kuchabva kwapera kana rafa. Revai akafunga achitora museve neuta, akanyatsonanga mutumbi webere riya napakati pamashizha ndiye zete. Aiwe vabere vangu, mange mutsvageiwo pahuku yemweni. Rakahwinya kuchema zvakadzira nzeve zvokuti Revai akavhunduka akapotsa napaduku kudonha pasi. Hana yake yakarova kunge ichatsemuka. Iya vakomana, ndanga ndadonha nhasi, asi ndazoribaya parufiro chaipo, ndozvaranga richida. Zvandinenge ndazviparira. Zvarafira ipapa dzimwe mhuka dzikauya kuzodya. Zvinei, vakuru vakati gomo muronderwa, ndinofa ndatambura. Kwaingove kutaura zvako kusina chinobatsira, asi chiri icho chokwadi. Oita ripi zano, mutumbi webere rafa wangoti pu pasi pemuti waari. Nenguva isipa achifunga kudaro, kwakauya zvikwata zvamakava zvichida kuzodya chibayiro chazvo, asi handi makava chete aidya. Pakati pawo paive nechangamire aiti akasimudza musoro ose obva ati mwanda kutiza. Mushure odzoka zvishoma nezvishoma, akaita denderedzwa achinyangira. Zishumba riye raidzinganisa zvimwe zvipuka richida kuguta rega. Izvi zvose zvaiva mumaziso aRevai.
nekufamba kwenguva kunze kwakatanga kuchena. Panguva iyi Revai akanga achingopishana nepfungwa dzake dzekuti awane zano rekutiza naro zvikara izvi. Kuchangoti mbaa utonga, pasi pemuti pakanga pakasara shumba mbiri dzakarara. Mhuka idzi dzakange dzisingamboziva kuti mumuti maiva nemunhu akatarisa zvose zvaiitika usiku hwose. Kakamufefedza kamhepo kemambakwedza, tushiri tworungwanangwana tuchiimba nziyo yekufarira zuva idzva. Makudo netsoko hwaingova uhomu-homu mumakomo kuda kurwira marize. Idzo mbira dzainge dzichifura dova risati raoma mujinga regomo. Shumba dzaingunoshama n'ai dzichizamura dzoda kudzokera kumapinga. Revai aifunga achidemba mumwoyo, nhai hama dzangu, mose makandisiya kare, mati ndipararire pano here pakati pedondo ndodyiwa zvangu namagora sekunonzi handina musha. Baba nemamai, ndiri pano ndiri mwana wenyu. Ndidziurireiwo musuwo wekubuda nawo munhamo yamakandisiyira iyi. Kana zvisingakwanisike mundizorodza zvenyu ndouya ikoko kunyika yorunyararo. Ndiko kusina nzara, nhamo kana nyota chaiyo. Sezvineiwo shumba dzakasimuka dzikaenda pasina chadzakaziva. Dai dzainzwa hwema dzingadai dzakaita zvinosiririsa. Revai akazoburuka ndokuenderera mberi nerwendo rwake achitya kusangana nezvikara zvaizomuuraya. Ndatenda nekuteerera kwenyu.